TDS Vibes Promotion. Solid Record. Biri kuna Jesu. Jesu, mwea wangu ungaparare mukandisia ndeka. Jesus is the way, Jesu, the truth and the life, mwea wangu Alpha and the Omega. ungaparare garaineni mambo Jesu itaisha muno daneni garaineni mwea wangu ungaparare mukanisia ndeka. Ndichengetedzei munyasha dzenyu, ndipfumbamire mumapapiro enyu. Zvese zvangu tora, moyo wangu tora, mambo Jesu garaineni mambo Jesu itaisva muno daneni garaineni mwea wangu ungaparare mukandisia ndeka. Zvinondibatsirei kuwana zvese zvepano panyika, asi mweya wangu uchishupika. Zuva raIshe riri kusvika, saka dai tatokasika kumutsvaga Jesu achiri kuwanika, nekuti tichamutsvaga tomushayiwa. Nguva inenge yapera iwe, inenge yapera. Nguva inenge yapera iwe, inenge yapera. Nguva inenge yapera iwe, garaineni mambo Jesu itaisva muno daneni garaineni mwea wangu ungaparare mukandisia ndeka. Ndichengetedzei munyasha dzenyu, ndipfumbamirei mumapapiro enyu. Zvese zvangu tora,